Songora papapati makabati Zimbabwe nasi icho kwali mulime Zimbabwe ligandire vende chitiso zvinengesa kawanda zvinenge chiri mukati menyika tiri mukati mekureketa mukati mekupwereketa pamusoro pekufara vamwe vanga vari mukati memafaro vamwe vari mukati mekuchema vamwe vari mukati mekuenda kunorima vamwe vachiita zvese zvakasiyana siyana asi nyaya iripo ndeyekuti zvandiri kutaura panguva iro zvinhu zviri kuitwa nevanhu vapenyu vari kurarama mukati menyika yeZimbabwe right ndositsudzira soturai ndositaura icho kwali muri yeZimbabwe ndikada kupinda mkoba wangu ndiri mukati menzvimbo yekuchitsungo zuro kwakapinda mumwe murume achipinda mumatare dzimhosva nenyaya yekupomerwa mhosva yekuti akabata nemwanasikana wake ndokusvika pakumupa mwana atori pamba iye ari pamba mwana ari pamba musikuru ari pamba akapinda mudare nezuro asi zvakabudiswa nemunhu akashevedzwa kuti azobatsira mukati menzvimbo wamweziko baba ndokuti hongu ichokwadi munacho ichi right ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba kudaro ndopinda mukoma wangu yandinoshevedzera kuti iyo kumbire mukoma kebhodo kumbire imashi central ndekwangu kako ndekwenyuko ndekwangu kwawanikwa mufi wechikadzi ari kufamba nembwa yake hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua hapana chidindo panoda hapana chidindo Joshua mati mufi putu murandakadzi right akashayika akavigwa kudaro akatozosvika pakuti imbwa iyoyo ine munhu wayakarumwa chigumo chiri kurapwa muchipatara chiri munzvimbo yembire izvezvi kune munhu ari kurapwa arumwa nembwa iyoyo imbwa yanaye muri yeZimbabwe regai ndikosera nengoti turu mukoma kebhoard imwe nyaya dziripo Harare distor tutsirai kune murume akasungwa mushiri mekupomerwa kunzi aita bonde kana kuti afambidzana nemwanasikana ari pasi pemakore gore 15 ndingangoti mwana uyu ane 15 years okay aine 15 years murume uyu ndiwo kutamba nemwana uyu vabereki vemwana vachibva zviziva rega ndingonyudza gecho right icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekuri wakapatsira penyaya iyi paita murume ane makore nemhuri yake achigara nemukadzi but mukadzi uyu haana kana mwana naye kureva kuti vari mumba but murume akatomboita mwana kune imwe mhuri asi mukadzi vari kugara naye haasati ane mhuri ndokubva aita mumwe musikana waakatanga kufambidzana naye wandingashivisa kuti girlfriend yake chikonzero kumba kune munhu inzwa mhuri yeZimbabwe inzwa murunde rume kana une mukadzi kumba ukaita mumwe pasaidi anonzi girlfriend right muroora dondo asingazivi nokumba zvadaro mukomba KP akabatwa nababa vemwana uyu kuti ndozvaari kuita ndokubva arohwa keshi akachanzwa mari pamutemo wedu unoti iwo mwana ari under age haatogari adyirwa mari imhosva inofanira kuendeswa kumapurisa but babapa vaita murume uyu zvikanzi unza keshi yaringakwanisa kutaura nezita kuti imari right ndokubva azobata kepiri ndobva abvisa futi mari abvisa mari kudaro baba ndokuona kuti mukomana uyu mwana uyu ari kunakirwa naye anomuda ndokubva vazomuchaja mari inosvika 3000 kahwani kuti ndiri kuda mari 3000 murume pakanzi 3000 akati inga ndakambokupa imwe mari 1 zvava zvapachina kuti muri zari nemwana uchitora sei tiri kufanidzana andidika saka namakuti 3000 ine ndisingatori mwana wachona hazvikwanisi kuti zviitike zvikanzi vatakuna mapurisa ukazoona mukomana akanoita kuna mapurisa ende zvii munoripota vabereki nemwana ndobva unoripota ende mwanasikana ndiyakatungamizwa ndobva anoripota kumapurisa aripota kumapurisa mutemo unoshanda ndobva mukomana chimabatwa ndobva akandwa mukati ndobva anzi kukoti ndokubva anzi 20 dzakanaka 20 years mutemo ndokubva waongororwa kuti wakambopara makangani kubva kumashure vane dzavanobvisa ndokubva abvisirwa 8 ndobva asara ne12 asara ne12 ndobva akandwa mukati first week iyoyo murume uyu anga ane girlfriend yake imwe isiri futi mukadzi wokumba girlfriend iyi ndokubva yanzwa kuti murume uyu asungwa zvikanzi negirlfriend yangu neboyfriend yangu tawirirana but vanhu ava vaisangana kwakunomwiwa kupawa okay ndoko vaitambira vachisangana but vari vanhu vanotoziva kuti tikasangana mbori kasangana babe tinofambidzana girlfriend ndokubva yaenda kuvabereki vemurume akasungirwa nyaya yekutamba nemwana mudiki zvikanzi ndanzwa kuti nhenga akasungwa but zviri kundirwadza nekuti mukomana uyu murume uyu nini taifambidzana handinambogara ndakanganisa naye but nyaya ndiri kunzwa kuti ane imwe mari yakatombobvisa kuvabereki vacho but why vazosvika pakuita sei kumusungisa
ndikukumbira kuti mungandizivisa iri kuti kubva pano yari kutanga ichaita nyaya iyi ndikwanise kupindira panyaya iyi ndione kuti mukomana uyu angakwanise iri kuti apiwe bero andi panzi. Okay, then kana pane zvinozotsvagwa zvisagwa ari pai ari panzi nekuti ndiri kurwadziwa nechimwe changu. Mapapers mamaketobva kuno yari kutanga ane mukadzi wemusungwa. Mukadzi uyu aenda kuvabereki vemusungwa ende musungwa uyu ane mukadzi wake. Right. Mapapers ese ari kubva kuchi kwemukadzi wemusungwa. Vabereki pavakaudzwa nyaya iyi vakati waone nemwe nzira yakanaka. Mukadzi uyu nova girlfriend mukoma kepika aritozikanwa nevanhu vesosanganisira nemukadzi wemusungwa uyu kuti igirlfriend yemurume wangu. Saka vabereki pavakaenda kumukadzi kumuroora vachiti izvo tiri kukumbirawo mapapers aya loya rakadai dai pane munhu ari kutanogona kutibatsira but arikuda bepa iroro ndo pada kutangira nyaya yake. Zvikanzi munhu wacho ndiani? Zvikanzi ndirudo. Pakangonzi ndirudo zvikanzi girlfriend yemurume wangu. Munati murume wangu irini atoro negirlfriend ka. Zvikanzi nevabereki vainzwa muroora murume wako anzi 12 years. 12 years upenyu ndokunge Mwari ada kuti adzoka ari mupenyu ikoko. Kana akuri kuti uyu mugirlfriend akwanisa kuti munhu abude obva uya panze vachitema zvavo vese kana kuti kubatsira chete but iye achirarama muri mese panapa. Tinoona singe zvakanaka mukadzi utsika madziro akati andibudise chinhu. Mapepa ndisikukupai isi beta murume wangu agare mukati imomo but paanobuda ari murume wani ari murume wangu. Zvikanzi 12 years muroora. Vabereki vakasvika pakutodya gaka kusvika pakutorwadziwa kuti aiwa zviite kusvika vaita zvenoise zvokuti muroora akabudisa chii Mapepa. girlfriend mukoma KB ndokubva yamiramira zvechokwadi muchinda ndobva kuda basi Ari mabeo. Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, Deep down. beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, Deep down. yeah, hallelujah, vanapiro mumba iwe. Hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo Joshua. Hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo Joshua. Hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo Joshua. Rikiti vu 21 minutes to 12 tsudzura chimbo baba Isabel. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndirimo mukati mekufamba mukati mekupapfaidza dziri kuitika matima nawose nyika ino. Ichokwadi ndinosiya munenge makabata chimuti muri mukati mekuda kumhanya nacho zvigova zvakanaka pakufamba nacho paka chiredzi Chekuchiredzi chakamira seiko. inzwa muri yeZimbabwe maitirikira chechi kuchiredzi panapa. Nyaya iri kuchiredzi mukoma Cape Auto inorwadza inosuwisa maitikiro ayakaita. Nyaya yakamira yakadai pana ambuya kana kuti amai vakakwanisa kuita vana vanokwana kuita 11 dumbu rimwe chete baba vamwe chete vaita vana 11. Pavana 11 pane vakomana vanokwana kuita iwo 6 vasikana 5. Okay. Vabereki vandiri kutaura vaiko zvinozvivakura pamba pavo pavanogara musha mukuru une vanakomana vakaroora vanokwana kuita ivo 2 vavari kugara navo nevakadzi vavo vese vari kugara pamba. Vamwene vakatanga kurwara marwariro aita vamwene ndekuti vakaguma vanzi izvo vakuita chirwere chekudonha havachatenderwa kuenda pane zvinovhundusa pedyo netsime kana kubika pedyo nemoto vasaenda padhuze nokuti vari kudonha vanogona kungodonha vakakwara. Vamwene vakati vakarara mukoma Cape rimwe remazuva vakamuka vakagerwa musoro. Kugerwa musoro kusanganisa zvisine tsiri vanga vasina. Ambuya ava kana amwene ava vakagerwa musoro vakagerwa tsiye pachirevu pavo vanga vane ndebvu imwe chete sezvokungoti unogona kuita ndebvu but uine 1 ari mukandikadzi vanga vane ndebvu imwe chete. Ndokumuka kuseni vachiti magerero vakaitwa bvudzi muri yeZimbabwe ndeyekugerwa zvokusiyiwa musoro musina chinhu vasita kana chinonzi bvudzi chose chibva chagerwa ndebvu ichibva yadonzwa. Ivo vanoti ivo ikuzve zvinhu ndiri kurwadziwa but kurwadziwa kwandiri kuita pakambenge paine ndebvu paya pari kuita sei
Ndio pari kunyanya kurwadza pachibva pazomera zibundu ranga rakukura pakanga pabviswa ndebvu. Right. Vakatanga kufamba naamai ava vari hapana kuita 3 days vakamuka kuseni zvokuti vakarara ivo vari mukati mekuzvibata vakazvinzwa kuti ndagerwa. Vachimuka kubuda mumablankets ndokuona pasaidi pavo padivi pemubhedha paine bepa replastic rakawaridzwa ipapo vachitarisa pamusoro peplastic ndokuona kuti ivo zvagerwa zvachona zviri mumumba zvakaiswa paplastic rebepa zviri pabepa kudaro hapana kuiswa reza but pakaiswa chibanga chakatogomara zvokuti kana kuti vachiti ivo vakaisa banga kuna kuti vanga vachindigera here nebanga but banga iri harina kodzero kuita sei rokugera muri rekugera. Ndokutanga kutanga kuchema mai ava vachiudza murume wavo kuti mamuka vandisiyani ndiri mablankets but pandamuka zvakare ndo zvandaona izvi onai ndamuka ndakagirwa but zvandakagirwa izvi mukamai ava mukoma KB vakachema zvakaunganidza village yavo vari mukati mekuchema vamwe vanoizama kuvanyaradza vachiita sei vachingochema ndikuti ndozvirivo saka ndivangotsvaga vanhu vanobatsira vakwanise kutora zvinhu izvi vakuti zvakaita sei. Amai vako kuri kuseni kwavanga vari mukati mekumuka vachiona izvi kundosvika kumapast 8 dzemanheru kumapast 5 dzemanheru risati ranyura zuva amai vandi kudonha vachibva kushaika ipapo vachibva shaika handei rufu vari pamba apa vanhu mukoma KB vari parufu daro vanhu vamungadi mekuchema varoora vai vaungana vese varoora vemuvillage zvisinei nekuti varoora vepamba apa vechidiki vese kazhinji vanowandira kumapoto vachibikira vanhu parufu. Muroora waamai ava wenumber 2 anova ndiye mumwe wamwe varoora vari kugara pamba apa achibva adonha vanouri kumapoto zvikanzi munhu adonha chiwatiwati zvikanzi adonha mufukidzei mazambia vamwe vachibva ati aiwa kana munhu achinge afenda musamufungidza. Dzimweni dzenguva ishungu nekuti ndianga achigara pana panani navamweni vake mubvise mutorei mumuendese pasaidi mubvise hembe awane mhepo kana aine bhutsu mubvise bhutsu kana aine masokisi mubvise masokisi. Muroora wemukoma KB anga asina kupfeka bhutsu but anga akapfeka zvinhu zvakafanana nemapush but akapfeka masokisi kuvhara mhepo zvikanzi mubvise ichi masokisi. Muroora achibva abviswa masokisi mukoma KB achibviswa masokisi ndokuoneka mukati memasokisi mune bepa riri kuti washwash riri pai masokisi vachinobvisa masokisi vari kuona masokisi mune bepa rakaputirwa chimbuzi ndokubvisa rimwe gumbo ndokuona zvakare masokisi mune bepa ririmo rakaputirwa chimbuzi. Vanhu onai zvikanzi no munhu uyu ngaite sei ngafendewo zvekuwana mhepo ndokuona zvakare kuti mubra make mune bepa rakaiswa imomo zvikanzi nevamwe inogona kunge iri mari mutarise kuti haana here pane foni kana chimwe chinhu vakadzara zvinhu mabra ndotarisa mabra vaona zvakare mune bepa ndokuwanika zvakare bepa rachinobvisa munzi chibva chimwanda bepa riri zvakare riri mubra rine chimbuzi amai pasaidi vanhu chimbuzi vanhu vakuti muroora uyu anga ari mukati mekubika kwari kuti mapepa zviri kuuya mukati mari zvine chimbuzi kuchii chiri kuitika bepa riya ri kupedzera parikanooti nechimbuzi hapana akarivhura vanongoti ando zviri kubuda izvi riri kutanga rataona iri rine chimbuzi riri kumakumbo iri zvakarirodza rine chimbuzi ndiko ranzi ngarivhurwe raakuvhurwa mukoma KB ndokuona kuti rine chimbuzi but mune vhudzi mukati apo ambuye vanapa vafa vachigirirwa right. Vanhu ndiye vanoti tibvunze munoona ana hama dzake panapa munoona ndokuzoti pepa munoona achibvanzi iye panga uri panapa unozi kuti ukamurwara pawakarwara kadonha izvi ndizvo zvabuda mauri but munhu akaudzwa kunzi udza mukadzi wako iwe ndiwe murume kuti pakadonha mukadzi wako ndo zvakawanika murume akati zviri kutondityisa madiva nasisi vangu nanatete zvezi dzebaba mukwanise kubvunza muroora uyu muchimuudza kuti pawakambofenda wakamborwara unogona kunge usingazvizivi but pawakarwara izvi zvakabuda kunani zvakabuda pauyu mukadzi uyu ndivati zvakabuda pandiri handizivi sezvo tiri vanhu mawanda akawanda but mungati pose pandaibika apa pane akamboona here zvinhu zvakafanana nenhunzi pandiri kuratidza ndiri zvinhu zvinoita sei zvine nhungu handizivi muroora mukoma KB ndobva apinda mumba singari kurara ezvo angaine mushonga waungatora ndobva amwa mushonga vanhu vakanzwa munhu akubohwa ari mumba munhu ndokusvika mumba mayo ndikuona kuti muroora akutorutsa kuratidza amwa mushonga ndobva atangura kuendeswa kuchipatara but aenda kuchipatara haana kufa mupenyu ndobva adzorwa pamba vanhu vepamba vachibva vati hama dzemuroora tiri kukumbira kuti mutore muroora mumbogara naye ikoko kana ave nani mumutora nekuti hatisi kuziva kuti chakonzera kuti amwe mushonga chii ari kufungira saka muroora izvezvi ari kumba kuvabereki vake
asi nyakatika kumashure ndikuti kuti vachizeko zvinozi kuti vamubvunze vari kuti munhu kana asvika panguva iyi mukamubvunza dzimwe dzenguva muchamubvunza zvinhu zvinozese zvinomugumbura akabata zvakare poison saka izvezvi ari kumba kwake but vana amwene nemurume wake vanoenda kumba kuna tizvana vachinomuona muroora iyi ari kweko saka vanhu havasi kuziva kuti amwene vakafa mushure mekuti kwavachigerwa bvudzi rakagerwa ndebvu ikabviswa kwakavanzika kwakagerwa muroora akazooneka aine mapepa nezvinhu mumasokisi nemubra zvine chimbuzi rimwe chimwe chachona chakazoonekwa chiine bvudzi asi vamwene vakambogerwa muroora achibvunzwa ndobvamwa mushonga haana wakapindura akamwa mushonga izvozvo akaendeswa kuhama dzake so vana tezvara vanova ndo vane mukadzi akafa vari kuti mhuri yezimbabwe muroora itinokodzere kumudzora here pamba uyezve chakakonzera kuti amwe mushonga asati apindura chii zvine chokuita here nekufa kwavamwene ya pakaipa izvozvi vamwene vakavigwa here vakavigwa vakachengetwa amene vakatochengetwa ya ameno regai timbonzwa ichiredzi chiredzi munoti kudiniko nayo mhuri yezimbabwe paka marondera hapana chidhindo panoda chidhindo hapana chidhindo Joshua hapana chidhindo panoda chidhindo hapana chidhindo Joshua hapana chidhindo panoda chidhindo hapana chidhindo Joshua rikiti takamira seko chokumarondera iyi chokwadi mhuri yezimbabwe ndirimo ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza dziri kuitika matima nawose nyika ino nyaya yandiri kutaura pano mukoma kebhodho iyi nyaya yakakosha zvikuru sei kana kuti nemamwe matauriro andingaita pano ndekudaiso zvakaitika kumarondera mune imwe village kuti mune mumwe musha pane vanhu vakaenda pane mumwe musha munhu uyu akafa 2 years dzadarika afa 2 years dzakadarika mukoma KB achibva aita sei vana vake ndeve mhando iri nani vane mari dzavo vachibva vatizvo tiri kuda kuti mai edu vaite sei vaisirwe dombo okay tichiri vapenyu takarwadza zvikuru sei kana tiripoiso vana toda kuti mai edu vaisirwe dombo izvezvizvi vanhu vachibva vaenda kumarondera veukama vakaungana zvese munoziva kuti zvinoitwa vanhu vakaungana ndobva vaenda paipai vachibva vaisa dombo ratiri kutaura mukoma KB rakaiswa musi wesatati wapfuura okay right nezuro mabapati vanhu ndokusvika paguva iri ndokuona kuti guva iri pakanyorwa pese paipendwa nependi inosiyana zvakira zviri paguva paipendwa so pendi yange isiri kupenda but yaratidza kuti iri kufara mashoko anga ari pamusoro pacho pakabva papendwa nependi yeblack pamusoro pacho pachivasinyorwa nependi yewhite zvakanyorwa pakanyorwa zita panyorwawo zita date zuva rekuberekwa nezita rokuwe nezita tiri kufa zvakanyorwa ipapo but pakabva panyorwa date nezita remunhu mupenyu ari werudzi romunzvimbo yemunhu but zvakazoitika ndezvekuti bhutsu yakaonekwa bayakadhinda yakazikana kuti bhutsu iyi ndeyanhenge toita sei vanhu kugara pasi kusvikira vanhu vati ataungana panapa vanhu ngatibvunzanei akaita zvinhu zvindiani zvikadzire mumwe but pane bhutsu yatiri kuona yetsika-tsika asi bhutsu yakafanana nenge ningausiri weri wakura kubvunza zvikanzi bhutsu ndeyangu manga mati chii aishi handiri kutsvaga munhu akanyora bhutsu ndeyangu manga mati kudini manga mati kudini zvikanzi aiwesi takumobvunzawo nenyaya yekutika zvatiri kuona zvakaitwa zvisirizvo kuti zita rakadzimwa pachinyorwa zita rimwe munhu mupenyu ko hausiri iwo here nekuti tangoona bhutsu yako ndosaka takubvunza zvikanzi akanyora ndini munhu ane zita ranga rakanyorwa patombstone apa mupenyu munhu akafa murume okay ndibaba vemukomana uyu akaenda kunodzimba zvakanyorwa achibva aenda kunonyora zita ratete hanzvadzi baba vake vapenyu ndio rakazonyorwa achidzima zita rababa vake achinyora zita ratete iye ari mwana wemufi and pai pakanzi born musi wakati died musi wakati tete wakatonyorwa zuva rokufa akatomanyora zita ravo rokufa nezuva rokudzvarwa zvese anotozviziva nazvo ndokubva anyora ndiwe here zvikanzi hongu asi manga mati kudini handii mukutsvaga akanyora bhutsu ndeyangu amusati mabvunzo zvinoenderana nechi nemubvunzo wako zvikanzi hausiriwo wakanyora nekuti taonawo paine bhutsu yari paine zvikanzi bhutsu ndeyangu zvechokwadi mazobvunza zvakanaka ndii ndakanyora okay sei wakanyora kudaro zvinondirwadza ndezvekuti baba vangu anga ari munhu aibatsirana vanhu vakawanda achiita zvinhu zvakanaka kwozoita munhu akatomakwa nevanhu ambori nemukurumbiro zvakaipa asi takana kugara pasi kugara nevamwe achinoka zvakanaka ndakatoona kuti ndianga nekodzero yekuti aite sei yokufa ndosaka ndanyora zita ratete ndiani anonyatsowirirana tete apa ndokanyora zita ratete vake
Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Yeah, yeah, man, you waroya wana pilo mumba. Mwana alikuti dai baba wake wasina kufa. Yes. Tete ndo vaifana kunge vakafa. Hanzvadzi yababa. Ndo nokuti vane utsinye. Avatorina rubatsiro vane utsinye. Ndikada kubvunza pamuri pese vakaungana apa. Ndiani anonyatsuti ari mudhuze mavo. Kubvira kuvana vakarohwa vese. Ndiani akaenda kwavari achiti ndatambura uku. Anemba isina kuparara. Kana aripo akaenda kwavari mukatovatarisa imba ichiri kunge ikaparara. Ndo vaifanira kufa. Tete vakanzwa ere mashoko emuzukuru. Vatoripotese. Zvikanzi kudii? Totara kuchema varipo. Tinotaka kuchema varipo zvikanzi nonyenda kuti zigarirwa pasi. Panapa tangoungana isusu vanhu vari pedyo. Tichashedza mumwe weukama. Vasati vaende vasati weukama tite uchibva aenda kwaSabu. Tete vakanzi izvo ndichitaura naSabu kunozva kuti tete ini ndakazovati endai munobvunza kuti vamwe mapurisa kuti nyaya yakadai so ine chokuita nemapurisa yakadaisa. Kana ine chokuita nemapurisa mobva maenda kumapurisa. Kana takamira kunzwa zvinozvi. Kana yaenda kwaSabu anoti ini nyaya dzangu dzichibva panapa musina kuwirirana ndondiisa kwashi. Kana tsaenda kwashi ndokwa dzinotorwa dzinoperera. Asi kana ine chokuita nemapurisa endai munobvunza mapurisa musati maripota. Kana mukaudza kuti ine chokuita nemapurisa mobva maenda kuti mumwe munhu anokunyora paguva remunhu akafa kuti wakafa. Achizobuda pachina kuti ndini ndiwanga uri kunzi kuti ufe nekuti unoziye. Ya Kanyemba tibvunzira kuna Bhoshongora update murume wokuda kuita bonde namai vake yapapi ndinonzi babata wana ndiri kuno kuBorodeo. Chokwadi muri yeZimbabwe rigandishevedze ndichite mukoma kebe. Nyaya yekumount Abner yemwana komana ane 32 years wokukumbira bonde kuna mai vake achiti ndaidrive magunyuru South Africa. Rega ndikupe mbija nazvipo vateerera. Pane nyaya yasati ndapedzisa yokuti ndizivise amai vakandidana ava kusvika munzvimbo yeMount Abner vachitoona mwana wangu uyu ndikamuona. Ende mwana uyu aibudisa mashoko ake mumuromo. Vakatarisa paFacebook Bhoshongora latest vaizviona. Aitaura ega chiri chokwadi. Vamwe vangu vakaita mari. Ndikutoona mari amai vakatitendesera kupinda mumba izvo. Ndikabvunza kuti tikakutenderesa kuti pinda mumba unoda here? Akati hongu. Ndototenda kana baba vakugara namai vangu ndikura watengera imba. But mukoma nawe ndiye mukoma. Wemuningira anova ndiye ati kuna amai anoda kuti abonde nawo. Okay. Ndiye mukoma akazondibata ina chiti Bhosho. Munhu iye mukoma wangu. Kuno ku South Africa ndinegera naye. Ichokwadi chokuti mukoma nawe angane driver's license yake. Defensive driver's license yake. But pakauya kuno ku South Africa anogara drive. Achipinda munyika yeSouth Africa kabva patona matodzi ndobva torirwa shesi. Okay. Basa rake to South Africa kutengesa mvura chete pamareki. Saka nyaya yakuzotaura auya kumusha iyi yekuti ndikwananga ndichidriver ndakasiya ndikasangana navakomana n'anga ndikapiwa mushonga wokuti zo ndoda kuno kuti ambobwera amai chokutondinetsa. Hey, wazotaura mashoko achidzika anoti amai ivavo nenewo handitodi kusangana navo. Why? Ndobva nditomera mukoma kebe mafotos kanzi ona size yevanhu rapo iyo ndoyanga iri size yedu patakasiyana namai avo. Amai vakatobuda vakarowa pasi vakatisiya. Tikasara tichirerwa. Isusu mukoma wedu vakazoenda kuna amai kana dai isangana nawo aisati vaziva nekuti takasiyiwa tine 3 years. Saka zvakutaurika zvomukoma achibuda musoro make izvo handifunga kuti ndizvo ani zvaakatoitwa anenge akutorwara nenjere. Saka ari kufunga kuti mukomana uyu ari kutaura mashoko oda kushinda naamai vake kuti aite mari ari kushandiswa naamai. Ari kutaura kuti akurwara nenjere kunoshandiswa namai. Ari kutaura kuti kamwe pane zvimwe zvakaitika kana kuti akurwara nenjere. Mukomana anga asikagari nababa vake aigara nehamai ndo South Africa achibva kwakachava kuna amai akati dzimwe dzenguva wona ndakarohwa nematsotsi ndichipinda muSouth Africa zvimwe zvinhu handisikuona basa agarigari kusvika kuna amai ndopakasvika kuna amai achisvika kuna amai nyaya yake ndiyo ndabudirawo. Saka kuti mashoko ari kutaura ekuti akaenda kun'anga achida kakuromba akanzi enda unoshinda naamai ndechokwadi kuti kunyeba. Mukoma mungiringa ndimo anogona kunge ari kunyeba because hapana kwaakadhiraivha. Hakuna maSouth Africans nemamwe mashona akanyanya kufamba nawo. Ndisingazivi panguva diki yakaita sei yakaita. Mukomana webaba vake vari munzvimbo yemberengwa. Okay. Anga asikagari nababa. Asi akambogara nababa kumashure. Asi amai ndiwo asikambogara kwenguva yese nokuti akasiva ne 3 years. But tiri mukati mokutaura panevheyiro pano paya. Baba vachoti bvanzo nyaya iyi. Kuti mwana wangu kwa. Baba vachona ndaenda buda
mukoma KB ndichenda kumangura vakandifonera ndiri kumangura zvikanzi posho ndine mwana uya ari kunzwa kuti chopombwe naamai ndatiuya ndida kuti ndikusangana newe ugonzwawo mashoko arabuda muromo mangu but ndamutakura ndaenda naye vakaenda naye saka akatakura mabaizo zvakaenda naye saka iko zvinozvika chandasariwa ndechekuti ndisvike pana baba vachitaurawo iya yavo ndosvika pana mwana komana anova ndiye munin'ina womunhu anoti ndindaisheketa munhu South Africa otaurawo mashoko ake tomasanganisa. Tinotenda mudzimai akaenda achida kuda kuita recess vachienda kunyaradzo yababa kana kuti kunovakira guva achibva adisappear akatanga kubudisa izwi rokuti iwe murume wangu uri kutsvagei enda nemukadzi wako aniwa munin'ina yapapi asati awanikwa yatosamaukwe mapurisa asati awanikwa nanhasi vanhu ringotenderera but vachiri vakapinda musango voice richiri kunzwika iko zvinozva pavakapinda nezuro voice anaunzwika mushure mekunge vafamba vanikwa vakaenda vachinzi izvo kana muchiri kurangarira pamakapaka mota kana muchiri kurangarira pamakaona tenesi yake mutore tsoka yacho ipapo kana kutora mavhu achona ipapo moyo achogadzira but vari kuti izvo zvavakaenda nezuro hapana zvanese zvati zvachinja kana kunzwa izwi rere harichatsviki. Okay, murume wekuba bhutsu paanga achitandara achibva aramba kuti handina kuba bhutsu kusvikira munhu akashedza kuti akakoka murume uyu aenda kunomubatsiri kuti nokuti anga arwadziwa kubhadhara bhutsu right bhutsu dzivadzanamatira makumbo right anga ari kurugare ave papi akatakurwa akadzokera nzvimbo yemangura amai vakatozoramba zvechose asi vakavapa zita remunhu akaita sei kwaakabatsirwa but ivo vanhu ava pachavo havana kuzokwanisa kuenda vega uko vakabva vadzokera munzvimbo yemhangura vadzokera munzvimbo yemhangura vakadzokera nokusada kudzokera chete but vakadzokera iri nyaya yei yekuti mumba mavo zvakare makaitika rufu vachibva kuti takumodzokera tinochema nhamo tachema nhamo ndopatichazotsvaka tofamba sei kuenda kwatiri kuudzwa kuti tiende. Makataura nyaya yepa Joshua Nkomo yes, yemwana akatsvira mukebhini vabereki vasina pekubata nezuro mukati mimikana pane vanenge vakasununguka kukubatai munokwanisa kuharifeya kuhama dzemwana uyu pane vakakubata here icho kwadi muri yeZimbabwe ndinogona kurova chanza kana kurova maoko mukomakebhado sezvo iri nefenyuro yevanhu mwana uya wokufira mukebhini kebhini chita zvokutsva panguva yatakapedza kuita chirongwa pano senhefenyuro inoteererwa nenyika yese yeZimbabwe nepasi rese takabva tabatwa nevamwe vane imwe pala iri muZimbabwe zvikanzi tazvipira kuenda kunoviga mwana uyu vachibva navasanganisa manhamba ndobva vatobatana vese nhasi vepala iyi vatomukira vachida kutosangana namai ava munzvimbo yehospital ine mochari iyi mai ava ndipo vazoona kuti chitupa vakasiya kumusha saka chatumirwa chiri kuya nerimwe bhazi vepala vatodzokera kumba vamira chitupa chisvike vobva vanotora mwana chinova mutumbi vobva vanoviga kureva kuti vatowirirana izvo zvipazuva ranhasi mwana dai atobuda mumochora aina kunoviga but chavazoona chekuti chitupa chavo zviri kufambira baba Isabel ndechipi chamakabatira kaZimbabwe icho kwadi muri yeZimbabwe paka mutora shanga chekumutora shanga chiri kuti kudini mukoma KB kwamutora shanga right varipo vanoti ivo vakaona zvavaona havasi vanoti isusu tinodhonza sanzu netsotso dzaro haminoshonei makamboizwa ndakainzwa kwanzi tinozova sanzu netsotso dzaro pachibva paita mumwe musikana uyu achibva anzi aine pamuviri kudaro ndokubva agara zvake nepamuviri pake vabereki vake kusvika vazobvunza mwana kuti ewe mwana ewe tiri kuona sekuti hauna kumira zvakanaka chii chiri kuitika pauri kusvika vana tete vatora mwana uyu vakamubvunza akaonekwa kuti ane pamuviri ndiani mukomana nepamuviri uyu achibva abuda zita kuti ndinenge mukomana achibva ashevedzwa ndobva atsika madziro achibva aramba zvikanzi kwete handikwanisi aramba kudaro akati haandizivi nini haakana kuramba zvekutiza munzvimbo kuchibva kwaita umwe mukomana ndokubva akombisa musikana uyu aine pamuviri pake zvaizivikana nokuonekwa mukomana uyu vatakawira nemukomana uyu musikana izvo zvaitambura atanga kutotengerwa zvinhu zvepreparation yemimba yake chikafu vabereki vachitopiwa zvizo kanzi uyu handida kuda vabereki vakati ona une pamuviri tikukumbira mutume munhu ari kuzvionera musikana nechi ani pamuviri dzimwe mwana wedu akaita sei akavanza uye zvino chibvunza mwana wako mukomana watiri kuona kunzwa kuti wakufambisana naye wakamuudza here kuti pamuviri 1 2 kana wakamuudza akazvigamuchira sei nekuti mangwana ndiri kuramba zvinhu zvinoita sei zvichinetsa zvikanzi ndakamuudza ende mukomana achibva ati inini musikana uyu ndamuda nezvaari zvese
vachibva tanga kufambidzana mwanasikana kusvika akurwadziwa nepamuviri mukomana ndiyabvisa mari dzese mukadzi uyu kutakurwa kuendeswa kuchipatara achibva anopona zvese ndiyaitenga kubva aunza pamba ndobva uya pamba ndokudzoka pamba akutobva kuhospital akangosvika achitotora hembe dzake kumba akutoenda kundogara nemurume uyu achibva atobvisa tsvakirai kune kuti ndiye ndine mwana wenyu kwete zvepakutanga zvekuti vaingoziva kuti muri kufambidzana akazobvisa tsvakirai kuno yokuti ndine mwana ende vana baba ngoti vakasangana nemukwasha vandomubvunza kuti amai nemwana zviri sei mukomana aingodavira zvaiziva kuti mukadzi akatorwa netsitso dzaro right 1 year 2 years right izvezvi mwana uyu ari kugara nemurume uyu akatora pamiri kawai baba vacho vanotova sei vanovaziva musi weThursday last week mukoma KB murume achibva kubasa ari kusvika padeni ari kuona hapana munhu hembe dzemukadzi dzakarongedzwa dzimwe ndokuenda kumba kwemukadzi kunobvunza svikanzi kuno kwavana kusvika kumukufonera mukadzi foni iri kungoringa asi haisi kudavirwa kusvikira foni haichaita saka izvezvi nezuro murume achizofona foni ichibva davirwa nemunhu wechirume munhu akadayira foni mukoma KB ari kuteedzera mashoko ekuti ndiri kukumbirawo kuti usafonere mukadzi wangu ndiwani mukadzi wako kana uchiti mukadzi wako unorevei kumukadzi wangu zvikanzi unei nemukadzi yechi inoratidza kuti ndichako zvikanzi ndakaroora izvezvi kwatatedza ndakaendesa mari zvikanzi no ndini baba yomwana yeye mukadzi wangu ndakatora aizvi ndini baba yochi wemwana iyeye mukadzi wangu ndakatora kana usina kugutsikana enda kuna natezvara vako unovaudza kuti mukadzi handisi kumuona but pandiri kufona murume ari kundidavira ari kuti ndini baba wemwana ndakatora mukadzi wangu nemwana wangu ndofanira kuna natezvara unotaura izvozvo vanatezvara vakangoti uri tikumbira mukwasha udzokere tichazokudavira nesu utimboita tsvakidzo zvokuti ichokwadi ndizvo vaita tsvakurudzo mukoma KB ndokuzoona kuti mwana wao ndowakaenda ine mwana ari kushevedzera kuti ndakazoona kuti handingete mutupo yakawanda baba vandakaita naye mwana uyu ndo vandinofanira kuti ndiite navo vana vese saka ndakaenda kumurume wangu ndiye zivi zvake murume uyu ati handisati taura zvinhu zvakawanda handina zvodai ndaita muri yeZimbabwe ndibatsirei ndinofanira kuti ndiite sei iye chinovaka chikomba ichi ndiye murume manje ndiye murume anokuti ane mwana uyu ndocha achikomba manje muridzi wemwana ndocha achikomba mwana uyu akamitiswaka muridzi wenhumbu akaramba nhumbu mwana akasiyiwa pamba mukadzi akauya kuzodanana nemumwe murume aine nhumbu yacho iyeye wacho akauya kuzodanana nemukadzi uyu aine pamuviri pakarambwa ndiye akaenda kuna tezvera akatobvisa mari yebo kureva kuti akaita maona pakutanga akaramba ndocha achikomba nekuti aya mukadzi wemunhu ndizvozvo imi baba Isabel muri kuti muridzi wemudzimai ndiye akanobvisa tsvakirai kuno akazonobvisa mari mushure mekunge musikana uyu arambwa handiti kunoti ndiye amurume nokuti kuita mwana zvinoti uri murume wemunhu yeye vanhu vakawanda vakaita vana nevakadzi vasangana mustreet vasangana kumaloji vachingomichisana mobva maita mwana but mukadzi iyeye anogona kuzoroorwa nemwe munobvisa mari muridzi wemukadzi ndiani so akabvisa mari uya ndokutora mukadzi akamitiswa nemwe murume achiti ndichakuchengeta zvose nemwana wako kunyange warambwa ndazvigamuchira right ndokugara nemukadzi mwana kubva achizvarwa peipara chine kutenga chikafu mwana mu2 years Daniel Shiwiri Binifu wakachiwemba kimini kasha muridzi wemukadzi uyoyo ndokuya ndokutsvetera mukadzi uyoyo mukadzi ndokutiza murume ari kubasa murume achisvika pamba ari kuona mumba mukadzi hamo kuzoongorora hembe hamuna ndokuenda kuna tiyezvara kuno hako ari kufona haisi kudavirwa nhasi achifona kudavirwa nemurume zvikanzi hey be careful usafonere vakadzi vanhu usafonere mukadzi wangu ndiwani kuyewo zvikanzi seuchite mukadzi wako mukadzi wangu ndakaenda kuna dhara ndikanoroora nditori nelist yandakapiwa neimwe mari yandakaita sei yandakabvisa zvikanzi sorry
iwo ukaendesa mari but ini ndini mudzi womukadzi nokuti ndini baba vemwana wawanga uchichengeta saka mukadzi wangu ndaita sei ndatora vabegosha chipanze kunatezvara vanatezvara ndauya ndonyaya iripo but pane munhu andidavira achiti baba vemwana vakati mukwasha rikatimboita chakurudzo tichationa chichokudavira nyaya yako but dzokera kupi kuenda kumba vanatezvara chitsvaga mwana wangu ndokumutsvaga zvechokwadi ndokumuona ari kumurume akamumitisa sukanzi baba naamai handidi kureverai nhema murume wayo akandichengeta ndinemba muviri akabvisa mari kwenyu hongu but iniwo ndetosvakiredzo dzangu ndaona kuti handingaite mitupo yakawanda ndadzokera kumurume akandipa mwana kuti ndirambite mitupo imwe chete ikoko kwete handiendi ari pano ndiayo murume wangu 20 minutes past uya wekuchengeta mukadzi mai ari kuti iye Zimbabwe ndakaroora inini kusaroora zvisa zvinoti hausi kuroora ndiite sei pari zvinozvi regati mbonzwa kubva kuwadiwa vateereri mari tsvakirai kunomatinazoti tsvakire kune mari but ndiye munhu angachichengeta mukadzi aine pamuviri munongozarika mukadzi aine pamuviri murwere kuenda kumateneti kunzwa mabayo kuendesa kuskero kusvikira mukadzi apone kana mukadzi apona preparation zvese ndiye akatenga zvinoitwa pamukadzi akazvitakura ave nemwana ndiye aita plus tsvakirai kuno pane mari yakawanda pakaipa so mukadzi mukoma KB uya arwa hondo yese sezvotera na patience kashiri pana pazvikanzi ndo zvinokonzera kukuwadzana kwevanhu munhu akarwa hondo newe munhu amone matambudziko wakuzomusiya uchidzokera kune washo akakusiya uri munhu amone matambudziko icho kwadi ameno muri kuti kudini Zimbabwe neicho chekumutora shanga musikana akamitiswa mukomana achibva aramba responsibility pane mumwe akanakirwa nemusikana angari pamuviri zvikanzi ndina problem nazvo ndinokuda nenhumbu yako ndinokuchengeta nemwana akaita zvese akanobvisa tsvakirai kuno right mwana atovepo azvarwa murume ari kubva kubasa ari kusvika pamba hapana munhu ari kufona foni iri kudayirwa nemurume zvikanzi siyana nemukadzi wako ameno pane chiziviso chandakabata pano chiri kuti ndinonzi mai Mtombeni ndiri kukumbirawo vakateerera kana kuti Anthony Chipangamati anobva kwaHwendere village kana akateerera kana pane vanomuziva ngaamuzivise kuti akarasa chikwama changa chine mari muwish yaienda kuruwa akaburukira pa TM Ruwa kana akateerera iye Anthony Chipangamati ngaandibatewo pa namba idzi dzinoti 0773 381 635 0773 381 635 0773 381 635 kana 0773 305 562 0773 305 562 kana kuenda pa ZBC Mbari Studios Anthony Chipangamati akarasa ka wallet yanga ine mari muwish yaienda kakuruwa akaburukira pa TM Ruwa hanzi wallet yako yakanhongwa ingobata ingofona pa namba dzinoti 0773 381 635 kana 0773 305 562 kana kuya pa ZBC Mbari Studios unobatsirwa ipapo kune baba Isabel ntawe ndozadiyana Zimbabwe tinozaka kuti munenge muchidaka kunzwa nyaya dzakawanda asi nokuda kwekuti mwedzi wapera kudai tinenge chidaka kubhadhara marendi pamwe chete nokubhadharawo magetsi nemvura kubudikidza nekutengesa kwatinenge tichita ikoko motiregerera tinodzoka zvakareka mande tinenge tiri pano pane vari kutsvaga namba dziya dzemubatsiri ndofunga nyaya yokuisa central locking system yanesa vari kutsvaga namba dzemunhu uya akabatsira murume angachitorerwa kamudzimai nechikomba baba Isabel icho kwadi muri Zimbabwe pangwa mukoma kebot ringanzero chiti baba Magrazi vachange vari pa exo zavo mukoma muswa 31 September ska 1 October vari pa exo pamaswingo apo chibata basa kwazi tinge tiri mukati mekutsudzura tiripo ipapo wamukaseko Aaron manje DJ Tsano tapiwa ngwendere pamwe chete nemai Lovely baba Tsano wanoshedzera kuti tapiwa zenge chimutoka bata andikazare Gracious Tigere Trust vambe mukoma KB ndiri mukati mekufamba dhuma na boss German rubatika
Kauje Motors akwanza kupata chimuti kwanza ndotomboya pa nevenyuro ndivazise kuti dzandinoita chide ndine ma German cars ma Range Rover ne ma Mercedes Benz takachibata chimoti ndisikakanga muri yeZimbabwe anochiza kuti Beauty Mushusha vanomuti iyo Beauty Mushusha vanomuti iye Nhubu agogo baba mai Jasi akabata chimuti kwanza ndichisiye pamwe na siri dzaita onana vakachibata chimuti kwanza ndichisiye pauchipoi pamwe nochiza kuti iyo baba na mai Mapuranga homwe baba na mai Odeni Chief Marangi pamwe na mai Peo vakabata chimuti vari pari chagari kwa ndichisiye timu rangu rakabata chimuti ndinozviziva kuti muripo ipapo panoshedzera kuti ipo panoshedzera kuti pa Glenview 4 pa Food Center Nyasha Zenge mabutsu maiti anoshedzera kuti Chihera Panashe akabata chimuti pamwe na manager mabutsu manager na Bothi ndisikakanga ne same chena vakabata chimuti kwanza ndichisiye muri yeZimbabwe ndichazokupa zvangu kuchitsvaga chimwe chiri pa Eastview apa chiri kupisa izvo pane imwe nzvimbo inocherwa magravio ine madhemu ine dhemu riripo rakaungana panoitwa zvekuchera pane dhamu rawanikwa imomo asi dhamu iroro razoonekwa kuti ranga rakasungwa kumuromo kwaravhurwa riri kunzi raonekwa rine zvimwe zvinhu zvinokonzera kuti mapurisa asvike chasvikepo chisagaro zvakamira sei uyezve nababa vakapa nyaya parufu zvakare kumabvuku nezuro mushure mekunge mwana afira kuSouth Africa vakasumuka vakati mwana uyu anga ari South Africa but ndakamudzidzisa haana chakandipa bhutsu iyi ine 7 years anditengera nanhasi ndiyo andiri kupfeka vese vana vangu vari 7 hapana chavari kuunza saka ndakukohwa ndega kukohwa kuuraya zvikanzi kunyangwe wese akasara uku asina chakandiitira handichadi chinhu changu zivai kuti uyu achibva uyu ndati ndakukohwa ndega zvakaiti mwana komana mukuru atize parufu ipapo vanhu vachiri vakaungana achibva vai nomubatsiri mubatsiri achingosvika baba vachidonha vachibva vatofa paiva pata rufu ruviri vachitovigwa baba vachidonzi vatofawo zvakare vakuda kutovigwa ipapo mwana mukomana akashedzera kuti namhanye neniwo ndisati ndakohwewa ndakohwa vanhu vacho hapana nga achivanza chakanyanya mukobakebe